Mukotsa na nyamugure uya. Yaraiba benja. Ore, gere. Vanlo kulipirwa ngapi? Ngai. Vanlo kulipa watu ngapi? Ndio ifamba nyama. Chengete mundu. Iwe. Ana gere seiwa. No, jai kweli zipo. Hiyo watu wao ndio tu. Acha gara seiwa. Hapo ndio kana. Kuna kwa zvakanaka kuti munhu winyeno kuti pe munhu wakatsikwa wakafa yomiri wake munhu mukadzi unomuso ihazo zvenyi wakatsika wachienza dzinyi Ndiye une mombe iyo kunze. Une mombe kunze uri chingite mombe ndiye. Une mombe yandazi asi wakatsika mwana yandazi. Yandazi ndiye iri kunze. Kuna seura. Kuna seura. Takandita au ni Aniko. Angawe. Stem. Ana mkuda mwezena aloze. Tanguru. Ana mtanguru. Ana mahipuru. Na mwanza la tisha ya nandike. Atina. Atina ndio kutara anga kama kutara na mama. Ndio. Inga hiyo kutara. No. Zakashate. Azipangiza unhu bakubada musha. Zakashate. Ora kimi munobe tama maona ngana. Sari natu, pakamboe natu. Pasari natu. Tore kuno bejunga zuya. Don't wait time. Munoto kuone. Tatitino ya. Musulta nana kumira mbele nao. Anichibi. Osi wile. Yes. Garaba mtangu. Mai amkapenya mati ngombe zipinde mna mwa. Tina ngombe zipinde. Alright. Dimama mugaya ngore. Ndimu ndale.
kana atombocha ora pakakanisika changamira ndatinokuti iwe pamwe dzairatibosungana sungana kaa zvinosungana ndozotambone 4 dziripo asi picha indikuona yakashata kuti munhukadzi unopinda kudari kutaura ngenyaya yekufa kwemunhu ichiomera iye anharume ariyo kuti aone picha yekuyengana kwenyu amusi kwamunguva ndinoikwa mukodza ndinoziva akawanda chaizvo nakuti andozvemuri izvi very very ndazvona zvisona kudai musanganiri zvezvo kudai musanganiri taida kubatsirwawo zvinhu zvangouya taita anado pane reshona iripo pamwe dzakadai kuti tisazozvishaishashaika pati kundotambira pecheni taurai shona imwenayo taurai shona imwenayo chetinondoziva kechekuti zvinondoturwa kuti mombe dzauya musha asi hatizivi kuti kune zvimwe ere zvinonga zvinoitika kwenyu here ati imweni uchiripirwa nemweni muri kuripirwa tiswe ine muri kubvunzotambira kune ng'ombe tiri kuti pamwe pane tsika yadzo inondoitwa mumusha kana dzauya hapana tsika yatatatrika vane yekuti ng'ombe hadziri kudzikupedzisira hatina dzadziri dzokupera tsika yacho hataitaura ndataure chiro chichimberi totsara tasvika mumagumo toisatira kuti asingazivi chekutaura tinosataurira paine chimwe kanga chima chayakuzvikisa munzai kuti pane pamusingazvikisisi bvunzai taikumbira kuti amweni mafambiro tichaita tinogona kuwana tsamba yedu tsamba ngezve pane zvinonguva tsama munokuchipuwa ng'ombe dzapfekwa namadhou chamunochipuwa tsamba nogro chimwe dzasara dzacho dzichaziva dzasara nhatu dzova rini changamire tinombotsvaga azuva tisitaura wadii tazono nditsvaga kuine mazuva zvokuti timirire kusvike mazuva akati unomadenataawainasi dambo nditsva pana agasti gore